Inokodokesai mabuja akanaka atauya anonhaudza nyasi zuva rochisere mwedzi uno waKurume. Nyasi pasi rese riri kupembererwa zuva raana amai, zuva ravanorangariwa kuti vanoita mabasa makuru. Iditi kuramba tichitoti pamberi noana mai, pamberi nokusimudzira wana mai. Tinenge zviri munhaudza nyasi, wamunangarwa nyasi wangu ariko wakaunganiwa noabiyawo wachitiwo tikutikuita kwaye musangano mabhizimusi wakatenziwa kuti ED munangarwa business summit. Ipapa munondoziva kaa kuti waribe zvinhu zvavanoreketa vanenge vari kundoti ndisuwene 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 tichiziva hedu kuti aiwa ndiwo wene zvedi, asi ramangwana riba anoziva kuti wachinge wachiita sei. Wapedzayo musangano wavo manhoko yano wamunangarwa waburika vari kureketayo kutoti izvezvi ndaakubisa stembiso nyoni kwaanga ari ndaakumuita gurukota rinoringana nozvenharaunda, Minister of Environment pachirungu, kwaye anonzi Nqobizita Ndlovu, waakumuisa kwanga kuna stembiso kuindustry. Ipapa rekai tigoona kuti zvine chazvinochinja chere kana kutoti kutenderedza huni dzakamunywa nomujuru kare. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa tinenge tichindokunyepai. Kumwe kureketa kuri kureketa kuti hurumende yedu iribe basa nowanhu, iribe pfungwa dzokusimudzira wanhu, iribe basa kana kufunga kuti ichanhadzirira sei wanhu zvinhu. Ipapa payagotoreketa kuburikidza nomutedzeri wegurukota anoringa nozvougaro hwewanhu hwakanaka, Deputy Minister of Social Welfare pachirungu, iyeye Messi agoreketa iye Messi kuti kwaizvezvi aiwaba tiribe kana zvokufunga kuti tichaita sei nokutoti tiribe mari yokuti tibatsire kuendesa wanhu chokudya mabuja nonzara yakaita kuringana nowanhu kudai vari kureketa kuti kuribe mari yokuendesera wanhu chokudya, asi wamunangarwa vari kutekaira vachipira gomo vachienda vachipira ndege inodhura vachienda kwese kwese iyo wanoda yavo iyo inosaika ba yokuti wafidhe wanhu ndo inosaika. Iri zvinoita kuhwadza. Kuguta romapopoma kuVictoria Falls kwareketiwa kuti kwai mudzimai agotenziwa kuti Wanjiku ari chizvarwa chekuMalaysia akanzi uya abatiwa nobhureti ribodzi, kwaye anga anobara ribodzi ropfuti mubhegi mache, kwaye aiwa atakaniwa mhosva nodare, kwaye anzi aribe mhosva. Ipapo unobva watoona kutoti panochanja chopfene paribe pane zvavari kureketa zvavasiri kureketa, nokutoti ipapa imi makazviona kupi kuti kana Herald chaiyo inenge iribe pikicha yomunhu iyo waridzoma wanobvumiwa kuenda pese pese kumatare, paribe wamwe wanhu wese paribe kana ambomona pikicha yache munhu uyu pokare kuti akamboita sei, kana iye uya agonzi wekusouth Africa anoroko ribodzi aribe kana kumbooneka pikicha. Ibva waziva kuti pano nyaya. Rekai tigoiringa zvedu kwai novakuru chinomanenji chinoteka iri saba chinomirira kuti chitange chaoneka. Mabuja pakaita kunyangara. Rekai tigokunyepai zvinenge zvichiitika. Tiri kumatareko dare guruguru munyika, Supreme Court pachirungu ragoreketa iro kuti Terence Mukupe achagonyepiwa ba kuti mutongo nyaya yache waendesa uchasvika papi. Wati pachirungu kwai inonzi indefinite judgment reserved. Mabuja pakaita kunyangara ka. Rekai tione chete tinondovambwira batsitsi nokutoti ndoka wene weZanu wanoita zvavanoda nguva dzese dzese. Rekai timboona kuti ichamusvitsa papi Zanu yacho iyoyo. Wakange wari kupemberera paya Delish nguwaya pabodzi bona Mudiwa Hood novamwe wabiyawo wachiti kwaitapuwa madhigiri yokunzi tinzi madhokota waakuita kunyara izvezvi. Kureketa kuno Zimbabwe Council for Higher Education ZIMCHE waagoreketa kutoti aiwaba kuribe zvakadando chikoro chinonzi International Institute of Philanthropy chakanyoresiwa bamunyika chinobvumiwa ba kuti chitope vanhu madhigiri mapepa zvachiri kuita izvozvo zvitoribo pamutemo ba waari kutoita kutyora bumbiro rodi romutemo. Wabva wareketa zviri pachena. Rekai tione kuti wanga wari kurova manja wachiti wanofanira kupuwa madhigiri wakutofanira kudedzewa kuti ana dhokota wachanyadira kupi. Kundoti wabiyedu wanyadzi wanenge waribe dzakaita kutiza kare kare. Rekai tione kuti wachaipedza sei.
Wakuru weUSAID muZimbabwe wagoreketa kuti kwai USAID ino mabasa wayo wakadzingiwa munyika wabenhutsiwa wauya wari kuda kuti wauye koringana kumema kuziva kuti wobatsirana sei nemasangano akazvimira egani kusimbaradza kodzero dzevanhu. Wakabva wanzi aiwa tiri kudai pamuno benhukai kwamabva kuAmericako. Idi rekai tigoona kuti zvichasvika papi izvozvi. Tinoramba takaringa tichikunyepai. Nyaya yekusaika kwemvura iri kurwadza izvezvi. Kwai kunyangwe wakatori mafoja wakutosanganawo nayo pokare nokutoti izvezvi kuri kureketiwa kuti hwendo huno wakuringira kuti wachaboya mamiriyoni wemakirogiramu anoita 265 265 million kgs pachirungu kubva pagore rapfuura pawakaboya 224 294 million kilograms pachirungu. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi, asi kureketa kuti nzara iya ichabva yaita kushinga chaiko nokutoti kunyange newakanenge wakarima foja mari yokuti watenge inenge iri shoma. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi izvozvi. Ticharamba hedu takandoringa. Kana maifungidzira kuti Wicknell Chivayo amira azorora, aiwaba ari kutozororaba. Izvezvi kureketa kwanyasi agopaka iye Alick Macheso mwotika yorudzi rweBenz kwairiyo mari inoita 140 zviuru zvomari yokuAmerica. Mabuja idi paribe ndipo munoona kuti zaNuika yakaita kunyangariwa, tima rawo rakaita kunyanya. Ipapa wakatadzisa iwo ana Macheso wavo kuti wazvitengere wegani mwotika dzawo nokuti basa rawo rinenge risingabhadhare zvezvinuka nyika yese ino urombo. Wapedza wakuochiwa ati manje taakupai mwotika. Wanoziva zviri kuitika. Wari kureketa kuti peno kuwachiwa kwemari kuri kuitiwa. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Tinenge takandoringa ipapo. Tikachiringa dzomutambo dziri kuitika zuva ramangwana makepekepe Caps United yafara iJero ZANU-PF inenge yakaringana usuno Chicken Inn. Highlanders iri kuhwapurirana bhora nochikwata chinenge chanzi chahwina kuEastern Side yoZifa. Ipapa Arenero Movers inenge yakaringana usu Ngezi Platinum. AFC Platinum iri kuti iyo iri kuda kutatsurana noChegutu Pirates. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichienda nokupi. Apawo magetsi oZTPC Kariba wanenge waripo wari kukakirana tambo noTeo 1 womafoni. Rekai tigoona kuti wanenge wachipinda kupi. Wakomana onzimbe Green Fuero wanenge waripo naana Mambo. Hino kuti ana Mambo wachakona chere kudya nzimbe kana kuti zvinenge zvichienda nopapi. Bulawayo Chiefs no Green Fuero kuchisumba nje uko. Tinenge takaringa hatizokunyepai kuti mangwana wanenge watamba sei. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa nyasi kwaburika masoko afadza wazhinji kuti kwai Pravin Gordhan ati aiwa ndichazvidaba zvokuramba ndiri gurukota rinoringa nozvo makambani ehurumende. Ndaakusiya basa ndichazvidaba kana sarudzo dzandopfuura ndobva ndarisiya. Wamwe wafara asi wamwe wari kuchema. Rekai tigoona kwazvinoperera. Apawo Dani Jordan imo muSouth Africa agonza akuferefetiwa kaano iyo inonzi maHawks iya. Kwai wakomana wamaHawks wagoti aiwaba munhu uyuyu anoti svinubato akaita. Rekai tigoona kuti zvinenge zviperera papi. Kwai ano miriyoni ribodzi nomuzviuru 300 1.3 million rands pachirungu yaari kuferefetewa nyaya. Rekai tione kuti wanoperera papi. Nyaya yewabvana wanopfuura 100 wakapambiwa nowapanduki kuNigeria iri kuramba ichihwadza. Idi kusvikira rini zvakaita kudandi. Ipapa unotoona rimwe richiisa mari kupayo wapandukiwa kuti waramba wachisikinya tokono kudari. Zvinohwadza. Makore aya kwagobiwa wanopfuura 200 wokuChibok. Zvinohwadza idi. Wakutoda kuti tajairira kutoti nguva yenenguva wanoenda wachotora wabvana wachiwaita zvawanoda, wachitora wabvana wachiwabhinya zvawanoda. Iri zvisvinuba izvi. Dai wachinja maitiro, dai wachinja mushobo. Nokutoti wokuNigeriawo wanenge wakurara unozama mukamwa kuita tusvinu kutoti waboye wanhuwa konyika yacho kaya wanofanira kuti watenderere kwese wachiita zvese kuti waboye wabvanawa nokuti zvisvinuba izvi tikuzvidaba. Kwai kuno mumwe mugwicho ana makore 10 kuUK abatiwa ari kutyaira motika ya guruguru yorudzi rweBMW anga atodhonza nochikaravhani wakomana
ukaona zvakadaro bvoziva kuti paita kunyangariwa pari baziva kuti chii chamboitika tichagokunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Munyaya yegumisira kundengendeka kuri kuda kuitika munozvomatongo hwenyika pasi rese kuri kuenderera mberi kureketa kuno kwai nyika yeSweden yapinda panyika dziri nhengo dzoNATO. Izvi zvichakonzeresana naRussia izvi. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinosvika papi, asi tiri ipapo kaMabuja. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.